Zviri sei bamnini, kuri sei kuliendi? Ndanzwa hangu nyaya yaComrade Nyoka yeMabhunu yokuti vari kutsutsumwa pamusana kuti Mundarageza havana kuva includawo paspeech yavo yavakaita last time neyavakaita last of last time. I think vanoda kuti batsirwei, because kana vana Comrade Saruwaka vachienda kundoona Comrade Nyoka yeMabhunu zvichizikamwa naComrade Geza, and zvese zviri kuitwa zvokuti vanotsvakirwa malawyers nokumhanya mhanya vachiita zvitupa zvavo, kana ichingova kuru imwe chete, let me say kuti vachingova vanhu vamwe chete, kuti Comrade Geza nana Comrade Saruwaka, vana Comrade Saruwaka ndo vari paground, vana Comrade Geza varivo vanoinitiata zvimwe zvacho, nokungova kuti ndo vanhu vari pamwe, ngatingoti kana vari vanhu vari pamwe chete. I don't think there is a need for Comrade Nyoka yeMabhunu kuti vativo Comrade Geza vakatadza kundi include speeches avo, because ivo vanenge vachizviziva kuti kururai kana kuti chinyi zvese zvingava zvinotaurwa, Comrade Geza vanenge vachizviziva kuti Comrade Nyoka yeMabhunu is covered, because we sent ABCD for him to be at this point kana kuti vave paitwe ichi. Saka there is no need yokuti ivo vangachaswera vachiti vakazoregerei kungonditaura zvazvo kuti ruzhinji rungonzwa hazvo, asi ivo kana vakakwanisa kuvaitira zvese zvavakavaitira izvi, vachienda vari kundovaona ivavo pachiComrade, tiri kungoti ndivo Comrade Geza vari kundovaona, vana Comrade Saruwaka nevamwe vese vari kumira kuti nyaya dzacho dzifambiswe nenzira yakanaka. Zvinenge zvichingoreva kuti ivo ndo munhu mumwe chete pachiComrade ka nesu, kana tatodaro saizvozvo zviri kuita vana Comrade Saruwaka pachimurenga chedu, tiri kutongoti ndivo tese tiri kuita izvozvo, because we are all behind vana Comrade Saruwaka. Saka tese tiri kutoenda tichindovaona, ivo vasachada kuti munhu wese ange achindovaona, kana kuti Comrade Geza vazoregerei kutaura nezvazvo, of which vari kuita kuti vabude. Vanofanira kubatsirwa kuti varambe vaine mweya wemuhondo. Mweya wemuhondo ndokuti kana vanorwa zvatakanga tichiti vamwe vanorwa vari kumaTebeleland, vamwe vachirwa vari kumaNyikaland, vamwe vari kunana Mukumbura uko, vamwe vari kuBeit Bridge, tese taingorwira chinhu chimwe chete. Saka tichingova maComrades mamwe chete iwayo. Kana deni vaigona kunzwa audio iyi vaipora mweya wavo kuti vazive kuti zvakatoitwa izvozvo zvakaitirwa ivo nani zvake wese ari muGeza Revolution, unless kana vana Comrade Saruwaka vakangozozvivolondirawo kuita izvozvo asi vasiri part of the Geza Revolution, then Comrade Nyoka yeMabhunu vanofanira kuva neconcern kuti tichiri pamwe chete here naComrade Geza. Asi kana vana Comrade Saruwaka vachiita izvi zvichizikamwa nana Comrade Geza, saka ndiye munhu mumwe chete akauya iyeye kuzovanunura, ndiye Geza mumwe chete, ndiye ini chaiye mumwe chete, ndiye whoever, ndiye Kuliendi ari kuita zveGeza Revolution nemwoyo wake wese. Ndatenda hangu.